Ah! Andi muna zvona vavarazipi. Ndasagwa nemombe imwe gwete chako yamuri kuona iri mudanga iyoyi. Pakaipa. Ha? Ndichiri munhu rudzii kana ndisina danga. Munupi? Munupi hapachina. Kana mumvuri handichina. Mumvuri waiko imi shepu chapo demhe hapachina. Chikonze gwane imi baba imi. Ndaimbosu kuremekedza njiti vavharazipi uri vharazipi we. Aish. Haushoni wakaita sei. Koma wakupi zvenyu? Ndaikuona semunhu mukuru munhu anomirira zvido zvavanhu. Iwe ndinauraya ngombe dzako here? Munhu wasabhuku mumiririri weraini. Usingagona kuchota zvichemo zvavanhu achizvisa mberi. Iko zvino ngombe dzenyu dzirikupera kufa uri kutaura chii pamusoro pazvo? Chichiri kukufadza. Zveve dzenyu nemazenyu ari piko? Hamuna kuwazvo kwangu here imi? Zvekwako zvokuti impeachment yakafa. Riran yakafa bando muchai chaiyo yanga yakabata danga rangu rakafa ndikurima namadhongini izvezvi zvozvo zvine basa rine izvozvo tikasachenjera shuwa matanga tovese iwe kaiwe iwe kaiwe kana kuti sei iwe kaiwe madhibha naiwe sei ngombe dzako dzisingafi iwe madhibha ndozvo ndirikuda kukuudza izvi munhu unofangwa kuchenjerera ipapo kana une ngombe tsvaga mishonga yekudhibhisa wotsvaga mishonga yekudhoza wotsvaga mishonga yekubaya chaiku chaiku Audero uchishandisa mishonga yatinopiwa kuti tishandise pangombe dzediwe. Kutora mishonga kupi? Mishonga inofanha kuya ichifanha kutibetsera izvi ndiye ari kutora kauti. Ichiuya ichibvepiko? Kubva kumusoro kwainobva ku. Imi maimi. Makuita kuzesheni kakunouyu. Ehe. Mune proof here? Mune proof. Ndinayo proof. Iripi? Kufa kupera kwaita ngombe dzangu ndo proof yandinayo huru. Hai yatova deformation of character man. Deformation here hapana deformation kutaura zviri kuitika. Eh asi nyangwe newewo mwanangu. Kana uri elected official kana uri munhu ari pa point of authority yokushanda na vanhu sezvizvizvi ivai accountable kuzuru kuti vanhu varegeta mahunga hunga kana kufungidzira kuti pane zvimwe zvomunoita nokuti kuno hunga hunga harazara munhu mose muno kuti ah dzaka hadzifisei izvo dzako hadzisi kufawo aiyo vavharazi hadzisi kufa murimi wengombe handiti kaka kuti murimi une ngombe ngagara achitova nemishonga yekudhoza Ngave nemishonga yakubaya ngave nedhibha rake rokuti unokwanisa kudhibhisa ngombe dzake mudanga make kusprayer chaiko ipapo uri right asi nyangwe nemi vemisa varimi kana kuti uri murimi wehuku usingatenge mishonga yehuku norevei kwete kumboti kuti huku ngombe ngombe ndikutakara kuhuku ndokwakachipa danga ravhagwa kai chako kuti ngombe dzipi havachina chuna mai ngombe dzoda kudhozwa ngombe dzoda kudhipa ende dzo dhipiswa nemi musada kutemba nezvi zvokupuwa kona kupawa zvokana akafa Izvozvo zvose ndazvihwa asi ivo uyu basa rake samadhibha nderekuchengetedza zvipfuwo zvavanhu kuti ati agona basa unozoriwana basa kupi kana isisina zvipfuwo unochengetedza zvipfuwo zvaino kukupai ruzivo nokudhibhisa Ministry of Agriculture pachayo handiti ka iri kuti varimi ngavaende vatsvage extension service kubva kuvetinari handiti ka ukaona inika pane zvimwe zvandisingazivi endai kuofisi munoona chiremba pachake handiti ka akuudzei kuti ha mazuva ano kune chigwere chakati Iwa akosa una zvagara una zvonoziva iwe. Ehe ndoti iwe unongovama dibani. Ehe ndipa. Tuno tongoziva kupfeka ziheti rako iwe. Wazviwa. Aiwa zva. Nokushaina kuti kwaidza muzodzi paruviri. Chete. Wazviwa yapano kuti ndizokubetseraya handiti ka nokuona zvaita. Akosa kubera wakati betsera ngome dzedzi dzisati dzapa. Usabetsera danga rakashama iri. Handembi haisana chibetsera padanga. Handogozera padanga renyu ndinosera padanga renyu njiti. Apo tozoseka maya. Aiwa vavharazipi kamusada kukonzeresa maconflict. Wauya kuzoseka chimwe chauya kuzona chinzoita. Saka ndochisova kushora kuti unoseka kaurumba kwako. Chinda kaona waudza kuti hapera dzamai joni. Ndoda sapo. Chaucha mirira chii? Waudza kuti dzangu dzizere. Chifamba winde, famba winde. Asi omaitira kuti ngaitira. Mbana dzose dzava dzako muraini muno ndiwo gosara une ngombe iwe. Kuzemvana zvapinda papi. Ko ndiwe zvone zvinhu wasara. Ndiwe ogaiwe. Mene take all fasting.